Thabani Mpofu panguva inoi auya achikachamadzwa nechitiko chakaita over the weekend chakaonekwa kunzi ZANU-PF aiwa ine mawards yakahwina aiwa isina kana kumbokontestewa, and on top of that inoonekwa kunzi yakasecure aiwa victory in all the 6 by-elections. Chitiko chinoonekwa kunzi kuchishayikwa mamwe ma-opposition candidates vanonzi kubuda pachena vanhu panguva ino nyika yeZimbabwe vanonzi kuona kuti ma-elections haachambobetseri and they cannot shape our own future. Sabina mashoko amudanyogwa panapa naThabani Mpofu vanouya akamadirecta kune ma-CCC members aiwa arichiri akabata zvigaro aiwa mugovernment auya akavabvunza mubvunzo unyatso kuonekwa kunzi vakomana ava hapana zvavari kuita, they are just serving for ZANU-PF. Kana wasubscribe wala ikatomba bell icon timda penda Thabani Mpofu amudanyira chiti in the name of all that is good I call upon you CCC leaders, whether genuine or self-proclaimed, including all personnel holding office under its banner, to answer the following questions. If you oppose ZANU-PF, what is your position on these by-elections? Number 2, if you are unable to participate due to a biased electoral environment, which is understandable, what concrete measures have you implemented to aid ZANU-PF's corrupt rule? Number 3, what is your role in the current political landscape? Anobva poster picture aiwa remapose over the weekend ZANU-PF aiwa ichisekewa victory zvakanyanya. Mashoko ari kuda panguva ine ari kuonekwa kunzi aiwa Thabani Mpofu ari kubatikana nechitiko chirikuitika nyika yeZimbabwe these opposition members vanoonekwa kunzi vachiri vakagara mugovernment but pasina kana any effort yavari kuisa ekusolva crisis iri kuitika nyika yeZimbabwe, ingave corruption nezvimwe zvakadaro. Anyatso kuonekwa kunzi these people they are just serving for ZANU-PF. Pinda comment section menu kuti mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe, like, chitomba bell icon.